naye anokubatsira pane zvese. Tinotenda. Mamarara, I'm 36, married with 2 children. Challenge is my wife is very violent. Zvekuti chero marovero anoita vana ma1. A small misunderstanding reaction yake anogona kuputsa zvinhu mumba. I have been patient enough when she throws my tantrum ake. Recently takaita kubatana huro zvokuti vana vange vangochema. I have moved out, ndaona kuti tingakuvadzane. Now she is calling kuti uyatigadzirisane. Ana tete have moved in kuti ngatigadzirisane sevanhu vane mhuri. Zvimwe zvese handina problem naye. But violent temper ma1 help. Right, muda legal area. A legal domestic violence, you just get a protection order. But the question is, does a protection order fix a person? The answer is it can't fix a person. Because we want to remember deep underlying issues. In majority of the times, wakutanga ubuda muna in a particular setup. Hakuna muna nongo munga are violent. Just watanga somewhere. So this person, more than a court order, they need help. And part of zoti ngati taurene, I think it's also a good opportunity kuti maybe ngatry ku involve vanhu vakati one day vanogona kutibatsira. Because otherwise case ndiye munhu atoda help, cry for help. And most importantly, kana pane prospect of things can be fixed. I think ngatishandise mukana. Yeah, but otherwise court I usually recommend as a last resort. Yeah, it's not a good. Imagine if you uri next one bit ongo zati mwanga ni court order against me. You know, last 5 years ago. Yeah. Yeah, normally munhu are violent that way from the spiritual angle. Kune mweya inopa vanhu hasha. Munhu isanotsamwa. But level yeanger inogona kuudza idzi spiritual kune zvinobata. Zvisingadei imba. Do you know kuti vanhu vanogara kana 20 years in marriage, but murume akatsamwa anogona kuudza mukadzi wake kuti haundizive. Chiri kuti haundizive chinyowani ende chinorova. You see? Why? Because pane zvinopfeka vanhu vanotsamwa. Yeah, true. But pane zvinopfeka munhu zvokuti anoita violence zvokuti iye pamwe hazvide.